Banga rakatanga kubaiwa kumusana, rabaiwa kumusana uku kwobva kwauya mamwe mapanga abaya kudai apa pahuro apa. Nekuti pavakabaya pahuro asi paguvhu apa ndipo pavanga vatanga napo. Ndobva ndafugura top yemukadzi ndobva ndatora matumbu ake ari panze. Saka ndakatanga kutsvaga help. Vanhu vakangonditarisa kudai. Akamuruma zvigunwe nemumusoro nekumagaro ndokwaanga akamuruma. Iye aingotenderera payadhi achiunganidza zvidhina so matombo chese chichichi. Mainini vangu vakafa ndakavabata ndakatsveta ruoko rwangu pavari. Yes, tichiri kuswera mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiriko kuWhite House kunonzi kuVantage uko kwakaitika chiitiko chinorwadza nekusuwisa apo murume ane makore 27 ekuberekwa anga achigara nemukadzi wake ane makore 22 akamubaya nebanga mushure mekunge vaigara vachinetsana zvemadomestic disputes zviya zviya. Zvinorwadza izvo hama. Saka now toda kubvunza malocal residents nevehukama zvakare kuti chiitiko ichi chakafamba sei. Watch this. Inini ndiri maiguru vacho, ndiri maiguru vemufi. Amainini vangu ava vainetsana, vaigara vachingonetsana nemurume wavo. Vachirovana, vachirumana, vairumana zvekutodaro. Zvekuti pavanorumiwa ka, waizosvika uchingomutsa munhu, munhu akazara ropa. Airumwa musoro wese, hapana paanga asingarumwi. Muviri wake wese wairumiwa. Mainini vangu ava vakazonogara kumatakishopu uko, vakatanga vachigara pavaniruma. Vobva vazonogara kumatakishopu. Vagara ikoko kumatakishopu vachitorumana vachitoitana sei vachirovana. Vobva vazobva ikoko ndini ndakanovatutisa ikoko vakadzokera apa vachitosvika ipapa havana kurara ipapo. Mainini vangu vakarara paneighbour yangu ndopatakavakumbirira vakarara ipapo. Kuchitoedza kuseni bamunini vangu vakauya vakavanokera door vakavatora vakauya navo. Vobva vati bikai. Bamunini vangu ndovakatobika muriwo vakapedza vakagadza poto yesadza mainini vangu vakabika. Ndakatomira ipapo ndikapedzisira ndikagara pamadhinha. Ndatogara pamadhinha sadza robva ratoibva ndobva ndatopiwa sadza ndikati aiwa ini sadza handisi kurida ini. Ipai vana venyu sadza. Chandotoda mazepe vana vobva vatopiwa mazepe paya. Sadza vobva vatodya mukadzi nemurume vakatoda kudyira muplate one vobva vatodya. Ndobva ndatogara ipapo inini namainini nabamunini neneighbour yangu takatogara ipapo. Vobva vazouya tete vamwe tobva tagara tese ipapo. Tagara tese paya. Neighbour yangu yobva yati ngatiende kumba kwedu tonogara ikoko. Tobva tasimuka tobva taenda kunogara kumba kweneighbour yangu paya. Tese Tagara paya bamunini vobva vati ndakuda kunonamata pagomo pavanga vakabata supa yavo. Banga ravo ranga riri muhomwe vakatoriisa muhomwe. Vobva vati ah ndakuenda pagomo kunonamata vobva vasimuka vobva vaenda pagomo kunonamata. Vachidzoka kubva kugomo bamunini vakasvika vakamira vakatanga kuseka vachiti ah mukadzi wangu ndomuda uyu. Ndotomuda zvekutodaro mukadzi wangu ndotomuda. Tatoseka paya vati vabvunziwa namai neneighbour yangu zvikanzi ko banga ramunaro moda kuridini zvikanzi ah anoita banga iri nderangu ndoda kuuraya munhu munhu wandinoda kuuraya izvi zvazviita zvinhu zviri easy. Zvikanzi naMikeda ndipei ndichekerere mavheji ndopavakangotena vakananga kumba kwavo kuno. Vobva vati vakangocheuka zvikanzi Martha tevera nokumashure kwangu. Tevera uye kuno tironge. Bamainini vakatodaira kuti ah imi munonetsa imi. Munongoti tevera pega pega pavanongosvika vanongodaidza huya vachingondifambisa. Mainini vobva vazosimuka vobva vatevera paya vachitosvika vachitopinda mumba bamunini ndopavakatanga kubaya mukadzi nebanga vachimubaya pahuro pamusana apa vapedza vamubaye futi ini ndakazongonzwa mhere ndobva ndasimuka ndikati ndiani ari kuchema ndobva tati asi mwana wangu paunde ari kuchema kani ndakuona mainini vachichema vachimhanya vachidai bamunini vachitevera nekumashure vachimhanya Ndakamhanya ndichisvika pana ndakabereka mwana kumusana ndichisvika ipapo ndakasvika mainini vaapa vari ipapo amainini vakabva vadonha pasi vobva vagwadama. Bamunini ndakavadaidzira bamunini munouraya munhu bamunini vakaramba vachibaya mukadzi zvakandirwadza kuti ndakati ndoita sei. Ndakashaiwa kana simba kuti ndisvike ipapo ndine mwana ndikati ndogona kuuraiwa inini nevana vacho togona kutoperera ipapo. Hama yekedha vakamhanya vakapererwa vakapera simba vakangosvika kubva vafunya chisero vakagara paroad. Ini ndobva ndatomhanya ndikati ah regai ndinoudza sisi vangu vari uko nditsvage mota pamwe mainini vangabatsirika kuenda kuchipatara izvezvi. Ndakanotsvaga mota pekutanga ndakasvika zvikanzi haina mafuta ndobva ndaenda pamwe zvikanzi hapana driver. Ndobva ndanosvika kwabamukuru vangu ndikati ah mainini vabaiwa nebanga izvezvi. Vanhu vatozara kumba uku. Ndobva ndatodarikira ndobva ndaperekedzwa pamwe zvichinzi hapana driver ndikati ko ndikatsvaga driver ke hazviiti kuti ndikatsvaga driver motipa mota toenda. Vanhu vakaramba ndobva ndadzoka ndakasvika mainini chachando. Mainini vanga vatotonhora asi mota kwakaitawo murume anga atori nerudo rwake akatouyawo nemota tisina kana kutombosvika ipapo tisina kana kutombomukumbira akatouya nemota achida kutakura mainini kuti vaende kuchipatara akasvika mainini vatonhora. Ndiye akazomhanya futi murume iye kutotora police achisvika nepolice bamunini vangu vaida kutiza vada kutiza paya vanhu vakamhanya handi kunyeperai kwakamhanya vanhu vobva vavatora vobva vasvika kuvabata vatovabata paya vavabata bamunini vobva vatanga kuvarova vavarova rova havana kuvarova vakangovapa zvambama vobva vauya navo vasvika paya bamunini vakuda kuzvidzipa huro vakuda kuzviuraya vo nekuti vauraya mukadzi. Ndakarwadziwa sei ende chinondirwadza mainini vangu vakafa sehuku. Amainini vangu vakafa sehuku zvandandisingafungiri kuti ndozvichaitika kuti munhu anokwira bhazi kubva Mozambique kuuya kuzofira Zimbabwe here. Mainini vangu ndaimbovaudza nemaneighbours angu tichitogara pasi tichivaudza mainini mainini madini kudzokera kumba kwenyu munogara kumba kwenyu dai madzokera kumba kwenyu mainini kana kuti dai mamatsvaga basa madzokera kumba kwenyu asi mainini vangu havana kundinzwisisa ndikatovaudza kuti amainini makabva netsoka asi izvezvi muchatodzoka makatarisa kudenga imimi siyanai nabamunini mwana wangu akasvika pakurohwa mwana wangu musikana zvikanzi unofurira mai vako uyo nabamunini Bamunini vakarova mwana wangu zvakandirwadza vakauraya mainini zvakandirwadza kuvauraya kunge huku. Mainini vakafa sehuku ende mainini vakafira matambo vakafira nhamo zvandandisingafungiri inini handina kuzvitarisira. Ah, zvinorwadza chokwadi. So pane vakauya here kuzobatsira mushure mechiitiko ichi? Vanhu vakamhanya. Pandakatanga kudaidzira ini ndakatanga kudaidzira. Vanhu uyai mutibatsirewo, uyai mutibatsireiwo. Vanhu vanhu vakazomhanya vakabva vakazobva neuko. Ndovanhu vakamhanya vachiuya kuzotibatsira. Asi vakazosvika mainini matumba mainini anga apanze atorohwa nemhepo. Mwana wangu akasvika achida kudzura banga pana mainini akangosvika amainini vatotonhora banga ratobvisiwa vatoribvisa obva angotora banga obva arirasa. Vanhu vakazomhanya pavakamhanya vanhu vakamhanya kuda kutanga kubata bamunini uyu abaiwa uyu vachitomusiya. Saka banga rinenge rakabairwa pani parakasiwa? Banga rakatanga kubaiwa kumusana, rabaiwa kumusana uku kwobva kwauya ari mamwe mapanga abaya kudai apa pahuro apa nokuti pavakabaya pahuro asi paguvhu apa ndipo pavanga vatanga napo kupabaya paguvhu apa matumbu anga atobuda kudhara paguvhu apa apa. atobuda apa pahuro apo vazopedzisira mainini vanga vachiri vagara vashaiwa simba vanga vasisina simba amainini vachigara manje vakuchibaya bayiwa kudai dai bamunini ndobva ndati bamunini ko muri kuuraya wani mukadzi mukadzi matouraya ka bamunini vakaramba vachibaya mukadzi vachimubaya vakanditarisa kumeso ini handina kuzokwanisa kusvika padhuze navo nekuti ndandakabereka mwana apa ndakabata mumwe mwana pamaoko Ende ndakafunga futi kuti ndikasvika padhuze navo vanogona kundiuraya nevana vangu ndogona kufa. Kufira mhosva yandisingazivi. Ah, zvinorwadza chokwadi. So vakazokwanisa kubata eh, nyakupondo uyu ndianani? Kwakauya ana madzibaba vamwe madzibaba vanogara apo vanonzi madzibaba Tanya namadzibaba Kita avo vanogara apo. Vamwe vanga vakawanda vamwe handivazivi kuti ndivanani. Ndovanhu vakatokwanisa kubata nekuti bamunini vakazenge vakutiza. Vaona kuti vaita mhosva bamunini vanga vakutiza vakutoenda. Mukoma wacho anga asitomboripo anga atobuda achiti aenda kunotsvaga vanobatsira. Zvakazosara zvoitika mukoma wacho atoenda uyu atobuda kuseni. So eh, mashoko enyu kumhuri yeZimbabwe ingadai yakada kuteerera panguva ino eh, tichitarisa nyaya dzedomestic violence angave api nekuti kazhinji ndo dzinozokonzeresa kusvika pakadai. Inini ndinoti kuvanhu kana ukaona murume akupenga usatombogara nemurume anopenga uchitomuona kuti murume wangu ari kupenga woramba uchigara nemurume anokuruma pega pega hapaperi vhiki musina kurovana unongogara uchingopondiwa woramba uchishingirira musha Dzimba mazuva ano hadzisi dzokuti tinoshingirira vana. Vana unotakura woenda navo kumba kwako kwamai vako unotsvaga basa woshandira vana vako kwete kugara takadzvinyirirwa vabereki kuti tiri kugarira vana vedu. Vana vedu tinoonera pamwe vana vari kwambuya tichishandira vana vedu tichitobatanidza vana vedu vachienda kuchikoro. Tanzwa zvakare upenyu pachitaurwa kuti vaira ava vakanga vakatombobata bata mishonga. Mungati chidzidzo chidzidzo chipi chamungade kupa kuti kune macouples anoita zvekubata mishonga iyi? Inini ndinoti mishonga vanhu musambofa makazvifurira kuti mushonga unoshanda tikaromba mushonga unoshanda. Mushonga haushandi handidi kunyeperai vanhu vaMwari. Ava mushonga wavo utoripo chigubhu chavo chemushonga izvezvi. Mainini vangu vatofa mushonga vatousiya ende vakafa vasina chinhu inini wacho ndisina mushonga nditori nani pavari nokuti ivo vanga vasina kana chinhu chinotoonekera kuti ichi chinhu ende vaitodya zvinhu zvisina zvisingavaki ukama mari yacho hapana unongobata mushonga iwewe ndocha uyu ichakupandukira mishonga iya kuita chidhoma ichazoshandisa iwewe mukadzi ende ukanzwa kuti murume murume achiti ngatirombe inini ndiri seni ndinoramba Ndinoti kana wafunga zvekuromba romba iwewe inini ndakutomboenda kumba kwedu iwe sara zvako nemishonga yako nokuti mushonga handifungi kuti mushonga chinhu chinobatsira mushonga chinhu chisingatombobatsire ndakasangana nechigubhu chandakasangana nacho chachakazara mamune mari yakachekererwa chekererwa ma100 rand ma200 rands ma50 rand ma20 rand ma10 rand yakachekererwa akaiswa muchigubhu nezvidhende nezvitambo tambo zvimwe handina kuzvinzwisisa kuti chuma here kana kuti chii handina kuzvinzwisisa. Sisi vangu vakabva vasvika. Vasvika sisi vangu ndikati aiwa handei ndokuratidzai zvinhu zvandaona mumba mamainini pandairongedza. Handina kuzvinzwisisa. Ndobva ndauya navo. Sisi vangu havana kubata ini ndini ndakatobata. Ndikati inini handina chandakatadzira munhu. Ende Mwari ini handina chandoziva handina kuromba ini handina kutadza ini. Ndakutobata chigubhu ichocho ndichivaratidza. Ndobva ndabata chigubhu chiya ndobva ndaratidza sisi vangu. Ndaratidza sisi vangu paya tobva tachisiya mumba. Tobva tabuda tobva taenda kumba kwedu. Taenda kumba kwedu tagara. Ndaudza bamukuru vacho. Bamukuru vacho havana kuzviisa mumusoro vaifunga kuti inini pamwe ndiri kutotamba. Ndakazoti ndana mainini vangu nasisi vangu. Ndakufeya mainini vangu nasisi vangu paya. Ndingati ah amainini inini hangu ndinooneswa ndinoporofita ndichitonyeba kuti amainini ndoporofita inini. Pamuoko wangu apa ndikuverengerwa chigubhu chiripo so chine zvinhu mukati chigubhu ichocho chigubhu chei ende ndechani. Mainini vangu vakaseka vakati makachiona kupi ndikati chigubhu ichocho ndikuchiona mumaoko angu mainini taurai ndisati ndadzika nemi ndichitonyepa. Bamnini mainini vangu vakadaira muromo kuti chigubhu ndechabamunini venyu hachisi chigubhu changu ichi. Ndechabamunini venyu vanozorora kana vachinotsvaka basa zvikadai dai so. Ndikati maida ilaki here mushonga welaki here? Mainini vangu vakangoseka. Vakati handizvizive ndechabamunini venyu. Ndobva ndangoseka paya ndobva ndati ah amainini ndiri kunyepa. Ndaingotaurawo senyaya yangu ndichiseka ndaida kukunzwai kuti moti kudii ndobva ndatosiyana nazvo. Rimwe zuva futi ndakuvafeya futi amainini vangu vakajamuka kunge havana kuzvitaura. Ndikati amainini muchafira mahara ndobva ndatonyarara. Makadii mhuri yeZimbabwe? Ah, chiitiko ichi inini handizive kuti ndiMwari pamwe akandinzvengesawo kuti ndinogeza nekuti makuseni acho ndakanga nda Ndadedzwa namaiguru vemushakabvu vachinditi ah usiku hatina kurara bamunini vari kupenga. Ndikati kupenga? Zvikanzi eh vari kutopenga kupenga chaiko. Saka ndakavatarisa ndakamira pano pandakamira paroad pano. Ndikati munhu ari kupenga zvikanzi eh hatina kumborara. Varara vachiti ivo pane vanhu vada kundiuraya. Ndikati saka imimi madii? Zvikanzi baba Ruth mukoma wacho vaenda kuzotsvaga rubatsiro. Ndikati ko mamusirei munhu ari kurwara? Zvikanzi varamba. Ndikati hoo. Ndobva ndatoparadzana namaiguru vacho. Ndisati ndaparadzana navo ndati asi imi muri safe here zvamasara naye munhu uyu? Zvikanzi ah tiri kutonzwanana tiri kutowirirana. Ndikati ii zvinotyisa mai Ruth. Zvikanzi aiwa tiri kutonzwanana. Ndikati hoo. Time time taparadzana namaiguru ndakatozoona murume nemukadzi vaye uya apa uyu vachitodya sadza vakamira pa vakagara panze apa. Ndikatongoti ah pamwe zvinhu zvaita sei zvapera. Ndobva ndaenda mumba mubva ndatoudza vana vangu ndikati mugare mumba hanzi baba ava vari kurwara. Unogona kuzoatakwa. Taida kuenda kuchechi nobata prayer 10 to 11. Ndobva ndaenda kunogeza ndasiya vana vangu mumba. Saka mudiki akasara achigara panze. Agara panze ini ndiri kugeza handina zvandiri kuziva. Ndobva ndapinda mubathroom ndakutogeza. Ndiri pakati pekugeza ndobva ndanzwa kuscreama. Pandakanzwa kuscreama ndakangokwanisa kuvhura door because semunhu aigeza. Handina kuona handina munhu wandakaona. Ndobva ndatarisa kuhwindo rekutereti kuseri handina kuona munhu because akascreama ndobva anyarara. Saka ndafunga kuti vanhu vaita sei vadarika. Ndobva ndabuda mubathroom ndoda kutoti ndinopa vana bhaketi rekuti vaise mvura yavo vageze. Ndobva ndaona munhu akarara ipapa achitostrugula anga achiri kutofema. So ndaka pane mwana wacho musikana akauya achiti mama mama handina kukuudzai here handoziva mashoko aitaura kuti vakambenge vataura kuti chii. Ndobva ndafugura top yemukadzi ndobva ndatora matumbu ake ari panze. Saka ndakatanga kutsvaga help. Vanhu vakangonditarisa kudai. Naiye hapana here munhu angakwanise kubatsira mai ava vachiri kufema vada help. Instead yekuti vanhu ava vauye kuzobatsira munhu vakamhanya kutanga kumhanyisa murume anga akutiza. Murume uye kusvika vauya naye futi pane bhodhi yemunhu. Vakatanga kumurova futi. Ndati uri kurova munhu but hazvichamutsa munhu. Muda kuti pano paite mabhodhi maviri here? But vanhu vakaramba vachirova munhu uya kusvika mukadzi uyoyo mweya wake watoita sei. Vane ana mai vakatomboti matumbu ada kuiswa mukati kuti munhu akwanise kurarama. Vamwe vakabvunza kuti anoiswa nani, vanhu vaitya, vanhu vakatya. Pana ana baba handizivi kuti ndevapiwo, vakazouya vakasunga, vakaedza kusunga but vakatora chihuswa here kuti kubadza moto kuti vachiti hanzi pamwe zvinga akadzirwa but pane amai vakazoti matumbu achekeka aya. It was too late munhu bva atoti gwigwi kwakuto ndingati ndochiitiko chakaitika pamba pangu. Zvinova zvinhu zvinotyisa kuti ufirwe nemunhu wakatarisa ende pakati kati pemba. Saka takatarisa pamba pawakafira ndipenyu. Pane here kutaura kwamakamboita nevaridzi vemhinge nehama dzanyakuponda uyu? Because munoona hachisi chiitiko chinojairika. Pane here kutaura kwamakamboita kuti mese muri two? Nemaadvices evanhu because pakazenge pazara vanhu. Vanhu vakanditi mama chiitiko chaitika ichi panotoda kutoti hama dzacho dziuye dzitaurire kuti panapa pawafira unge uchingopoterawo. Saka takutakura mweya wako kuti chii hameno kwavachauendesawo vachinomuviga. Hanzi vanotofanirwa kuti achibva kumochari here otombouya nebhodhi yacho handizive chivanhu chacho handinyatsochiziva. Saka pakanga pashaya munhu pane munhu akamhanya kunotora gumbeze mumba macho ndobva azofukidza. Saka netai yanga yakasungwa nemurume wacho muchiuno nezambia raanga akasunga zvakanga zvasara apa vanhu vatonzi mama itai kuti mapurisa atakure zvinhu izvozvo imi musatombobata kana chinhu hazvisi zvenyu. Vati ngavatsvairwe paanenge pacho because panga handingati ropa hapana kusara ropa kuita kunge mvura kana kuti imvura yakabva matumbu here. Ndobva vadeedza mwana musikana wacho anova hama yemurume abaya uyu ndiye akazotsvaira dhaga iroro akaenda naro kumba pamba pacho apa because mupurisa akaramba akati aiwa zvedhaga ini handiiti izvozvo. Akangotakura mabhurangeti bhurangeti nezvanga zvadonhedzerwa ipapo pasi. Saka maiguru vacho ndovandakati ah ndiri kunzwa kuti zvanzi zvinofanirwa kudai dai saka vanga vachitondiudza nhasi vachitivo tiri kufonera ndevekuMozambique. Tiri kufonera hama dzacho dziri kuuya hanzvadzi yacho iri kuSouth iri kutaura kuti eh pane zvinofanirwa kuitwa saka pane vachauya vanofanira kusvika pakaitikira chiitiko ichocho voita zvavanoita. Ah inini semubereki ka kutokurudzira vana vedu vasikana vachangopinda mudzimba kuti kana wasangana nemurume akaita saiye ari violent it's better kuti utaure kana kuti kana usina kukuudza kana mubereki wako chaiye. Vamwe vana vanoshingira sekushingira kwanga kwakaita mwana munhu aida murume wake. Because munhu aigara achirohwa every time but vanhu vaimboedza kumudzidzisa kuti wadii kusiya but iye munhu aida chii aida marriage yake. Saka vana vasikana vedu ava tiri kutongokurudzira kana kuti kana zvichinge zvaitika saizvozvo wasangana nemunhu akadaro kana kuenda kupolice kuti handina kugara zvakanaka. Vari kutya futi vana vacho kuti kana azosungwa ndozosara nani. Ndochinhu chauraya vana vedu vazhinji kuti anongoshingirira kuti saka kana zvazodai asungwa ndozosara nani. But hazvizonakidze kuti vaparadzane nenzira iyoyo. Haa zvinorwadza but muchiona munhu akashaya akabuda matumbu makafila sei? Ndakapinda mumba ndikascreama. Ndakascreama. Ndakanzwa kutya kuti saka Mwari chii chamuri kundiitira paruvanze. Because ndinomukira prayer every morning kuenda kuchurch kweFM. Ndakabvunza Mwari ndikati asi Mwari ndozvandiri kumukira here izvi? Ende ndinotenda Mwari sometimes ndoti Mwari asi makandinzvengesa kuti ndinogeza. Pamwe dai ndanga ndiripo pamwe dai ndakabuda pamwe chiti ndinoda kunobatsira pamwe ndini ndaidai. Zvinhu zvakaitika mukati menzvimbo yedu yeVhandeji zvinhu zvakatishamisa kwazvo nekuti isu takangoona takungonzwa kuti mbavha mbavha tasingazivi kuti chii chinhu changa chaitika. Ndopatakaona ah zvakutonzi ah baba ava vabaya munhu. Chidzidziso chandinongoda kungopa kumadzimai ose ndoda kungodzidzisa kuti ukaona murume achikutambudza kana kuti achikunetsa zviri nani udzokere zvako kumba kwenyu kuvabereki wako usati watambudzika nekuti chiitiko chakaitika mukati menzvimbo ino chinhu chakatishamisa kunzwa kuti munhu wemurume anotsenga tsenga munhu wemukadzi maoko kusvikira nekumagadziko zvinhu zvakatishamisa kusvikira akutora banga kubaya mudzimai vake zvinhu zvakaonekwa zvichanotishamisa nekuti mukadzi uyu semaziviro ataimuita mudzimai uyu anga asingaite zvevarume nekuti zviri kunzi mukadzi uyu anga ivo achitaura vaiti hanzi mukadzi uyu ndakamuona aine chikomba kumachaina asi zvisiri izvo zvanga zviripo nekuti mukadzi uyu haasi wemuno ndewekumozambique asi zvinhu zvakatowanikwa nekunotirwadza nekuti mukadzi uyu munhu anga akazvinyararira saka ndinongokumbirisawo kune vari kunze vari kuona vari kunzwa zvatiri kutaura panguva ino ndinokumbirisa kuti madzimai ose e, ari mukati medzimba kana uchishungurudzwa zviri nani uende papolice station iri pedyo newe wonozivisa zviri kuitika mukati memba yako nekuti kunze uku hakusina kumira zvakanaka. Eh, tanzwa mama muchitaura kuti aidya airuma mukadzi wake mungatsanangurawo kuti aimuruma paini pai uyezve zvee zvanyanyoita sei kuti aite zvakadaro Inini pandakamboona paakanga akamuruma, akamuruma zvigunwe nemumusoro nekumagaro ndokwaanga akamuruma. Ndokwandakaona akamuruma zvekuti akatomborwara kumashure uko kusvikira izvozvi izvi bva wanetsana futi bva amuruma futi kusvikira azomubaya nebanga. Saka isu takazongosviko chingonzi munhu abaiwa nebanga takazongotoona munhu atofa. Ini ndinonzi Munashe Turamai. Pachiitiko chakaitika nezuro chakandirwadza zvikuru. Amai munhu akaponda munhu akashaika ndibamunini vangu, baba vekuzvarwa nababa vangu vekundizvara. Akapondwa wacho ndimainini vangu, ndimai vangu vekundizvara. Chekutanga chakatambika ndechekuti amainini vakatanga varohwa rohwa kumba kwavo nabamunini. Ndandane time ndichivaudza kuti mainini zvakadii hazvo nditsvagire basa kana ndichiti baba vangu vatsvage mari muende kumusha kwenyu because nabamunini handina kuona chiaedza chekuti mungaramba muri marriage. Mainini vangu vanga vasingandidavi vaingonyenama zvavo vasingaseki kana kudii. Ndobva bamunini vasvika Tichangopedza kutaura kuti imimi hamugoni here kuti kuna Tinashe, bamunini wangu anonzi Tinashe, hamugoni here kuti kuna Tinashe handichakude kuitira kuti musave life yenyu. Bamunini vakasvika ndichitaura izvozvo, bamunini ndobva vati uri kunyengera mukadzi wangu kuti asagara neni, ndichadzoka. Bamunini vakabva vakanda makii kuna mainini zvikanzi marichageza tiri kudzoka tichienda kumusha kwedu kumashops kwavaigara. Mainini havana kuita saizvozvo, bamunini vabva vaenda kuna baba vangu kundovatarisa kwavanga vaenda. Bamunini vakadzoka pasina nguva, kwakusvika ndobva vati Marita ndakucherera mvura. Saka ini ndobva ndatasana namainini masaini ekurwadziwa kwandaiita, ndikati masaini andaipa mainini ndekutoti vasaenda nabamunini. Inini bamunini ndobva vandiona nemasaini andandichiita. Bamunini ndokungosimuka nehasha zvikanzi uri kunyengera mukadzi wangu ndisagara naye. Ndikati bamunini ndadii? Bamunini vakatora shamhu ndanga ndachero bamunini ndobva vandirova. Vandirova kudaro ndakarwadziwa zvekuti nanhasi chaidzo chaidzo tsana yangu ine mavanga. Bamunini ndakazotizira mumba vakusimudza matombo. Mama vangu vakazama kubata bamunini asi vanhu vaingoti regai arohwe. Haasati akamborohwa muregei arohwe. Mama vangu vachizama kubata. Ndobva ndatizira mumba medu ndikati iri door hamusunde saka ndakatanga kupopota nehasha ndichituka bamunini. Ndakavatuka zvinyadzi ndikavatuka zvakawanda ndikavatuka zvakawandisa ndikati haa mune something chamakaitisa mainini zvinoita kuti vasaramba kuti zvamataura ndozvavanoteedzera ndozvandingataura bamunini. Bamunini takaswera navo kubva kumahwani kusvika zuva rangu rodoka ndobva taenda navo vakati ndiperekedzei ndapedza kurohwa kudaro ndikati haa baba maita basa very sorry henyu maita basa. Bamunini ndakavaudza kuti bamunini nyaya yamatanga hamusi kuipedza bamunini muri kugara mujere forever ndokwamuchararamira. Mainini ndikavaudza kuti bamunini kana madzokerana nababa vangu bamunini vanga kutanga mune rino ranhasi ndaona mafa ndaona musina life kwamuri kuenda handina 2 days ndiverengerei 2 days ndakaudza mainini saizvozvo. Asi bamunini havana kurara mumba vakarara vachipotsera dzimba vachipotsera vakati vakatotaura vakati inini wandaona wese achifamba kunzira ndiri kufura ndiri kubaya nebanga kana zvikanetsa wese wangu wandaona achiuya padhuze neni ndiri kuuraya. Saka next day yakabva yataura kuti ah bamunini hazviiti imimi kune vanhu vanodokerwa vachibva kumabasa kune vanhu vanodokerwa vachibva kumabhawa musafura-fura vanhu vese munofura munhu amuri kuona ari padhuze nemi amuri kuona kuti ari kuuya kwamuri. Bamunini vabva vati horaiti. Ndakapinda ndikandorara bamunini vachiita noise vachinoka padhora rakarara mainini vachiti Marita buda ndangokuona zvako face yako chete ndobva wadzokera mumba. Mainini vakaramba vakangonyarara vava vakutaura nenext door yedu mai vanga varara namainini vangu ndovava kudavira zvavo. Kwaedza ndobva vamuka ndobva bamunini vamuka zvavo ndobva vati iwe Marita buda mumba. Marita ndobva abuda mumba muya ndobva vauya kubikirana ndobva vadya. Bamunini ndovakatobika mainini vakabikawo vakaita uyu wabikawo zvake uyu wabika zvavo zvakabikwa ipapo ini handizivi ndongoziva pabikwa sadza nei nemuriwo handina kuziva kuti wabika sadza ndiani abika muriwo ndiani. Vakadya vanhu vakaya next day yangu ikaenda apo pamba pacho pavakadyira ipapo vakandotandara vakati ah handei kumba kwedu ndodii tindotandara. Bamunini vangu vakanzi garai pasi bamunini vangu ndokuramba ndobva vati ah ndoda kumbotoenda kugomo kundonamata. Bamunini vangu vakabva vatora doro ndokuenda kugomo kwavo kundonamata muhomwe mavo vanga vane banga ndasingazivi kuti rinoshandei. Bamunini vangu ndokudzoka vachidzoka ndokutoti ah iwe Marita huya kuno titaurirane. Pasina 2 minutes takazongonzwa mhere yakurira vanhu vakumhanya vachimhanyidzana vanhukadzi vachiti huyai mutibatsire huyai mutibatsire asi hapana munhurume akakasira kusvika. Vanhurume vanga vari kumasaidhi vakangotongomirawo vakatongotarisa vachitya. Amai vangu nenext door nenext door umwe munhurume anga ari pasaidhi ndovanhu vakamhanya nevamwe vanhukadzi vaipfuura vachididi. Bamunini vangu vakauraya mukadzi wavo. Ininiwo semwana ndaitotyawo ndakabva ndamhanya ndobva ndapesana nabamunini vangu vakudzoka kurumu kwavo kwavaigara kwavanga vakugara mavakabudisana vachibaya neimomo. Ndakangosvika kungotora banga ndakatondorikandira mugomba ndomandakamhanya ndorikandira ndichidzoka pana mai ndichibva ndagara navo. Ini ndaa ndisina kuziva kuti munhu abaiwa zvekuti angabva afa. Ndakatotora banga pandakatora banga bamunini vakaedza kudzoka kumashure vakuona kuti vanhu vakuwanda ndopavadzoka futi kumusha vakuda kutotiza vanhu kwakuita mvenge mvenge vachimhanya kuti vavabate. Bamunini vangu vakabatirwa vakutotiza vakutoda kuenda. Mainini vangu inini ndakagara navo vachiri mupenyu. Mainini vangu ndikati mama muchiri kundiona here? Vaindidaira zvokuti munhu anga akufema achirwadziwa munhu anga akukasira kufema saka inini ndaiti pamwe munhu angorwadziwa nekuti abaiwa baiwa kumusana abaiwa baiwa papi papi nemaoko neni ndasina kuona kuti vabaiwa panouraya. Ndobva ndataura namainini vangu ndichitaura mawedhi andanga ndakambotaura zuro neandanga ndambotaura makuseni. Amainini vangu havana kukasira kundidaira vakangoti chete ndikati mazvinzwa here mama. Amainini vangu vakafa ndakavabata ndakatsveta ruoko rwangu pavari ndisina kuona kuti vaenda. Ndakazongoonawo kuti vanhu vakuvhura kuti mainini vakuvhurwa kunzi vakwara papi ndopandakazoona mainini vangu vachekwa pazasi peguvhu. Vakabuda matumbu. Yes, pari zvino ndimire nemukoma Nyakuponda uyu. Vada kutsanangurawo zvizere kuti chiitiko chinorwadza nekusuwisa chakanyatsofamba sei. E, tichiti nematambudziko baba. Tatese. Ichokwadi. E, mukatsanangurirawo mhuri yeZimbabwe ingadai yakateerera panguva ineyi kuti chiitiko chanezuro zvakafamba sei. Chiitiko chanezuro mafambiro achakaenda kundoitika ndechekuti nokuti zviri kuita mukomana uyu nezviri apa haa pane chaita nyaya. Mukadzi akazorara panext door ndobva akarara. Mukomana ndobva ndamuti chienda undorara. Akati aiwa inini handisi kurara. Ndiri kurara ndiri panapa. Hakuna kwandiri kuenda because vanhu vandiri kuona vari kuuya nemota dzese dziri kuuya idzo. Vanhu ivava vanoda kutondiuraya because mota iri kuuya yakazara vanhu. Ndikati vanhu vapi vauri kuona iwewe vandisingaoni ini zvikanzi mota dziri kuuya dzakazara vanhu. Oh, ndobva ndati ah, ngandimbomusiya akadaro. Zvikanzi ah, don't worry mukoma. Imimi endai mumba mundorara. Pane firimu randiri kumboita panapa because firimu iroro ndodoripedza ndega. Handisi kurara. Ndobva ndapinda mumba ndobva handina kurarawo futi nini wacho. Ndapinda mumba ndobva ndagara. Ndaingoti tswati ndobva ndabuda kunze. Tswati ndobva ndabuda. Iye aingotenderera payard achiunganidza zvidhina so matombo chese chichichi achingotenderera payard achitaura ega chichi akarara akamira. Mukomana iyeye. Ah, mukoma ine murara aiwa iyi nyaya siyana nayo ndopedzerana nayo because vanhu vari kuuya ava vandiri kuona vari kuuya ava havanomira mushe vanhu ivava dzitori mhondi kwandiri vada kutondiuraya vanhu ivava wo saka iwewe vanhu vari kuona vandisi kuona iwe vakambomira sei zviri right here zvinhu izvi zvikanzi ani zvitori right because ini vanhu ivava ndiri kuvaona imi mamusi kuvaona endai mumba ende ndakatokurindai anditi ah alright mwana wangu ndobva ndatendera ndakasumuka zvishuwa ndikaenda ndaenda ndichisvika kwandakasvika ndichinopfugama tichinamata pamadzibaba ipapo madzibaba dare rakabatwa zvishuwa zvikanzi chitomhanya izvi mutotora chi munhu iyeye mudzoke naye panapa totsvagai 1 2 3 mundovasunga mundosunga munhu iyeye muuye naye pano chitomueresa because pakatoipa ndikati zvakanaka ndakabva ipapo ndichimhanya ndichisvika pamashops apo kumafriends angu neboys rangu ah, kumba kwangu hakuna kumira mushe munun'una wangu ah, aimbopenga kubva kumashure kwese uko tikambomurasa zvikapera asi zvakwidza futi asi ndoda kuti aumwanaka ndikumbira simba renyu tiende tindoti tinobatirana munhu because inini pandiri inini ndikaenda padhuze naye anotiza ndoda kuti tindomuvaraidza sezvo iye ati ari kuda doro ngachitora sikadhi wake tosvika ndoti ndauya naro tomuvaraidza ouya padhuze tomubatira ipapo toita sei tomusunga ndobva ndaenda naye kwandiri kuenda naye vakomana vari kuramba chiripo ripo vakomana vakabva vatoti ah, horaiti handei kana iriyo nyaya yacho zvosvika takasumuka tikaenda tikauya tichisvika takunosvika tava padhuze so paseri pegoma takasangana neumwe murume atakasangana naye achitobva kuisina kumashops kakati a ah, pane murume wabaya chi mukadzi nebanga pasera asi atouraya handina imwe nyaya ndakangoti munin'ina wangu ava ndobva vati ah, waziva sei kuti munin'ina wangu ndikati aa zvandasiya ari zvaiva zvichiitika ndozvandanzwa zvatoitika zvinhu izvozvo ndatangirwa to ndakazosvikawo inini ndakachizomhanya ndotosvika vanhu vatoungana mukadzi iye atodonha apa atofukidzwa bhurangeti ndofunga ah shuwa munhu atofa iye mukomana atosungwa nemamiriro aita chi mamiriro aita nyaya ndomafambiro akaita nyaya inini nemafambiro andaita nyaya iyi haina kutangira panapa nyaya yakatangira kumashure mukomana yaimbopenga ari South Africa ende zvakatangira futi South Africa ikoko anga achimbogara ikoko ndokwakatangira nyaya yake ndichitaura nevazvere eh, kwaakaroora vari kutotaurawo same same zvikanzi aiwa kwasha nyaya iya inotangira kwauri yakatangira kunoko kunoku chaichai akatombomaya nescrew drive kuSouth Africa ikoko kuSouth Africa ikoko ndiripo tikamutorera chi mwana wedu Saka asi kuSouth Africa akatevera akabaya futi mukadzi wacho nani nescrew drive. Vakateverana futi akatorwa mukadzi iyeye vakazouya futi kuteverana vachingopondana futi vari kumba kwacho ikoko kwavaigara ikoko vaingopondana mapondanano avaita ivo. Saka ana baba vacho ivavo vemukadzi vari kutoti haa ndozvaaida aizotora mwana wedu kuenda naye kuZimbabwe akandomupondera ikoko neizvozvo achimucheka nebanga. Saka vabereki vemukadzi variko kuSouth Africa? Vari South Africa nekuMozambique because kuMozambique ndokumusha kwavo chaiko ndokunori kuvhutero kwavo. Ore wemukadzi. Ehe ndokunori kuvhutero kwavo. Saka takatarisa munin'ina wenyu anga aine makore mangani ekuberekwa? Munin'ina ane 27 years. 27. Mukadzi ane 22 years. Eish zvinorwadza izvi. Saka takatarisa e, mataura kuti aimborwara nepfungwa. Akatanga kurwara nepfungwa zvarini? Nyaya e, paakatangira pandakatangira kunzwa nyaya yekurwara kwake kwepfungwa igore rapera. Okay, ndopaakatanga. Ndopandakatanga kunzwa nyaya yake inini ichitenderera. Kuti mukomana akurwara nepfungwa asi kurwara nepfungwa kwaakaita zveshuwa kwese kwatiri kufamba zviri kubata iye zvanzi zviri kubata iye pane iye hama dzaifamba naye eh, zviri kubata iye saka ini ndaizobvunza zviri kubata iye pakudii aiwa mukomana akaenda kun'anga achindotsvagawo lucky vachindonopihwa mishonga idzodzi chichichi handiti ka kuti azamewo lucky rekuti aite mari nekuti saka zvadaro akatadza kuteedzera mhiko mhiko dzamupindukira ndobva dzamupengesa dzamupengesa kudaro akuponda mukadzi pamba meno zvavakadzidzana zvinonzi mukadzi wacho arimo mukati mazvo imomo. Alright, vovenge vari vese pa eh, arimo mukati mazvo imomo mukati macho imomo arimo ndosaka vanga vasingadi kusiyana vachingoramba vachingoti akadai voteerana vakadai voteerana saka vanga vasingadi kusiyana kuti anga arimo mukati mazvo zvaita saizvozvo uyo akambosungwa South Africa ivo akambofarwa futi mujeri eh. Akasungirwei kuSouth? Nyaya idzodzi dzekucheka vanhu idzodzo mm. ah. ndo dzaakambosungirwa saka kusouth africa akatouraya futi munhu zvakare zvokuuraya handichazivi kuti akambouraya here eh. Eh, asi aitosungirwa nyaya idzo mhm, mhm. zvokuuraya handichazivi kuti akauraya here saka zvaita saizvozvo vakazobva ari one one mukomana akazobva akaita zvekuti mukadzi uwo akazotevera akukwidzwa nehama dzedu achitevera kumusha kwake chako chako ndokwakandosvikira asi zvaita saizvozvo mushure mekunge uyu arapiwa zvapera akauya futi kuteera chi mukadzi kumba kwake obva achidi kubva kwavakaita kumozambique vachiuya kunoko vakabva vakatoita zvekutotiza vabereki Alright. Oh, havana kunyatsobva havana kubva vaitizei vaitizei vaitizirei vabereki vakandobanana vanhu Alright. pamba eh, vaka asi ndichimubvunza ndakuno ah. munin'ina iwe uri kufamba zvakanaka here kuti a mukoma ndiri kufamba zvakanaka nyaya dzako dzakanaka here kwauri kubva uko unzi hazvisiri right mhm. wo Iwe zviri kunzi wabata mushonga iwe wakaita zvese zvichichi mishonga iyi ndiyo yakupengesa zviri kufamba sei zvikanzi aa vari kutondinyepera akabata mushonga ndimukoma anokutevera ndiye akabata mushonga ndiye ari kutondipengesa iye wakazviona sei munin'ina zvikanzi ndoziva asi chaairamba mumba make ndechekuti mukadzi wake aende kuchechi kundotendeuka kuchechi anamate mukadzi wake aende kundotsvaga munamato yaisei munamato izvozvo aizviramba anga asingazvidi aitopanduka aitoti a ah, inini munamato iyi handichiite sei handidi mumba mangu chero munamato unobva kupi nekupi aitouramba munamato ototi aiwa asi kuda munamato akambokutsanangurirai kuti aizvirambirei kutsanangura ndaibvunza sairamba Hapana aibvuma. Mukadzi wacho ndaitombomubvunzawo nhai mainini imi muchimbondiudzai zvakanaka kuti chii chiri kumboitika mumba menyu imi kuti eh, munamato kumunamato munoenda muchitotora munamato kana mushandisa hamusi kushandisa munamato yacho imi hamusi kutenderwa kuenda kuchechi chii chiri kumboitika zviri kunzi makaromba mese imi ende zvishuwa makaromba mese Mushonga yese munoiziva mese makadai. Mainini vairamba. Vairamba futi. Vairamba vairambisisa asi pane pamwe pacho pavaimboruma vachifuridzira pamwe pacho vaimbobvuma. Ta eh ini ndandisipo asi vakaenda vega. Alright. Vaimbotsanangura here kuti mishonga iyi inge yakamira sei ende eh, vakambotsanangura here pavaimbotaura pachona padiki ipapo? Hapana kutsanangura kwavaiita because kutsanangura kwavakangoita vangoti kwazi ivo vakaenda kutsvaga mishonga yelucky. Ehe vangoti ndiri kutsvaga zvinhu zvelucky chichi saka handina ini ndangoti ah, no ndezvelucky ndikati asi munoziva here kuti imimi kuenda pan'anga chaicho uchiti ndiri kutsvaga mushonga welucky kupuwa chimuti chakadai so watopuwa mushonga wakakura chinhu chidiki asi chakuzomuka mangwana chinenge chakura chinhu ichi chinokuchinjira but zvinhu izvozvozvo Vakangozvitenderera zvavo vachishora mashoko angu andaitaura asi zvakazongondochinja kumberi kwazvo kuti tizosvika panzvimbo yatiri inei. Ndomamiriro akaita nyaya iyi. Ndakambozamawo kuvhara apo neapo asi haa ndakakundikana. Ehe ndakatangirwa. Ndochimiro chiripo. Zvinorwadza ndanzwa muchitaura kuti makaenda eh, kwamadzibaba vanoshandira pamakasvika vakati chii? Madzibaba pandakasvika ndichitopfugama ini pandakasvika tichipinda mudare ndonyaya dzavakaenda kundotanga kubata idzodzo vachitoti a ah, baba mauya panapa ndaona inini pane nyaya dziri kuteera kumashure ende pane hondo iri mukati memusha wenyu iri kuitika mukati memusha wenyu imimi hondo iyi muedzo uyu muchauona vambotsanangura zvemusha ndobva vazoenda kobaya ipapo ndikanzi muedzo ndati muchauona uri kuuya muedzo kwamuri muedzo iwe uri kuuya kwamuri asi muchauona muedzo eh. Asi pane munhu ari kurwara mukati memusha uyu munhu iyeye ari kupi Ndakatsanangura ah mune ari. Saka vakatsanangura kuti muedzi wacho unenge uri wakaita sei? Havana kutsanangura kuti muedzi wei asi vangoti ndaona paita muedzi asi muedzi uchauona. Alright. Mm. Ndopavakazoti pane munhu ari kurwara munhu iyeye ari kurwara ari kupi? Ndikati munhu iyeye aripo. Zvikanzi dai makwanisa izvi zvizvi mutonotakura munhu iyeye auye naye panapa. Nekukasira. Nekukurumidza tiite sei tibve tatogadzira nyaya idzi chop chop. Chitoenda izvezvi. Mutsvakiridzo yatawana e, malocal residents ataura nevehukama vataura zvabuda pachena kuti e, mukomana uyu e, nyakuponda uyu e, vataura vakati anenge aimborasa njere Saka nekudaro vaendera mberi vachitaura kuti e, akambenge akabata batawo zvakare zviya zvekutsvaga mishonga yelucky zvinorwadza izvi hama. Saka e, tikuda kuti muuyewo mucomment section mupewo pfungwa dzenyu e, kuti chiitiko chakadai chekuti vemunharaunda vaona e, domestic dispute vanhu vari kugara vachinetsana matanho api avangatore Zvakare tichitarisa nyaya yekuti yekubata bata iyi, idzidzo ipi yamungade kupa vanhu kuti zvakanaka here kana zvakashata? Aiwa, huyai mucomment section mupewo pfungwa dzenyu but please don't forget to like, share and subscribe to Hot Zim Trends so that whenever we post latest news automatically will be updated. We love you so much. See you next time.